vanhu vochitaura mashoko ekuti aiwa tension yavapo aiwa panhau yaED Mnangagwa naVP Chiwenga inenge yachizokura manje. Ndinasema moziva kuti aiwa VP Chiwenga vaicelebrate birthday ravo. Aiwa sinoona kuti vakomana vari very loyal kana very close kuna ED Mnangagwa vanambobvira vamborecognize kana kumuwisha birthday wishes. Saivenda mashoko achitogwa panapa papage rema veterans nevanhu vekozwa kuti vosubscribe like otina on the bell icon. Tirita paende kozwa nyora vachiti so Nick Mangwana, George Charamba and Samvara Kashi could not say happy birthday to General Chiwenga, yet they spent every second on Twitter praising ZANU-PF and ED. Ndobvanyora embrakisa kuti kuchamanyiwa aiwa muri Zimbabwe ndo mashoko avangoya akaobserva tumukanyasotesa pamahandles donza musoro 007 inoya George Charamba pamwechete naNick Mangwana. Hapana kana pawambowisha aiwa vice president wenyika yeZimbabwe vaVP Chiwenga kana kumbovawisha birthday wishes. Ndo zvatirikuona mashoko ari kukuchidzigwa navakomana vekozwa vachiti aiwa isusu semaveterans hatina kumboona kana pamakavawisha but you spend every second muchitaura aiwa nezvaED Mnangagwa and ZANU-PF achiti aiwa kuchamanyiwa. Ameno chichiripo toona vakomana vekozwa vari kutowedzera tension yanga yagara iripo ichitogwa nevanhu zvinzi pane kukakatana kuripo vari kuya vachitowedzera. Tiudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pamashoko atogwa nevakomana vekozwa vachiuya vachikomenda pachiitiko chakaitika ichi. Pinai comment section medu mutiudze mafungiro enyu, musaona subscribe kulike channel on the bell icon.